tambanuzai maoko, Zimbabwe yadzoka. Zimbabwe yadzoka, tambanuzai maoko, Zimbabwe yadzoka. Zimbabwe yadzoka, tambanuzai maoko, Zimbabwe yadzoka. Yadzoka kumudzi. Zimbabwe yadzoka, tambanuzai maoko, Zimbabwe yadzoka. SeZimbabwe yadzoka mudzi. Ndiri kuti kuitwa maelection imhosva here waMugabe kuti kana tinge tatamba bhora handiti rakangofanana nebhora kuti timu inenge yadyiwa ka haizosvike pakurwisa vamwe. Tasai muone zvamakaita kumudzi. Dzimba dzakapera kutsa iye zvino izvi tiri kurara panze. Saka utungamiri hwaMugabe ka fanike kuno kumudzi kwati 17 tatoneta nawo. Zvotodai zvaitoita ka taingotorawo chero anongonzi munhu tongomutiwo titungamire. Taisingazive kuti remangwana redu ka richazomira rakadaro nemi waMugabe. Zvikana zvemabhonde zvamakutivhinzira izvi tatatombokanganwa kuti kune mabhonde asi izvi tatoona kuti makutoda kubva matouraya nyika yacho zvachose. Saka dai mamuri vamwe ka zviri nani kungosiyirawo vamwe moendawo kunozorora zvenyu. You are watching ZimDI TV. Zimbabwe tuti yadzoka neka ya kuvanhu tuda kuti vaMugabe ngavachibve pachigaro zvavo zvokunda mabhondi ngazvipere tuda mari kwayo ngatidai tatoramba tishandisa maUS yari nani pakurarama kwedu. Une penyu edu vangoita zvakanaka pakamboita unity government kungozva kwakaita unity government zvinhu zvose zvakabva zvawira musango. ZANU iri kupedza yapedza kuora zviro zvese mukati menyika. Ndio mashoko anotaura kuti vaMugabe kumusha vachembera ngaita vafudza mombe Mudziko wese ari kubva muvanhu. Izvi kushungurudzwa kwavo kuitwa neZANU PF kuchabva ipapo nokuti mumatiri umu mune vanhu vakunyimwa kudya neZANU PF vachishandisa chikafu ichocho seturu yekuita yekuzvikampenera ivo ZANU PF. So tiri kuti isusu ngaivuye kwatiri Zimbabwe yadzoka titenderere mudzi yacho tichibata all political parties, all political divines. Toona kuti tingamire sei. Mugabe anoenda chete kumusha haamire.